Vakamuregerera vana chiremba vakatora 2 years vachitsvaga chirwere chaakanga asina. Apa chirwere chaakanga anacho vakanga vasingachitarise. Zvinova izvo zvakakonzeresa rufu rwaTongai Moyo. Nhasi tinenge tichibata murume anonzi Tongai Moyo, zvakamunetsa, zvakanetsekana nazvo panguva yaairwara, nemararamiro akaita nepaakatanga kuita zvemumanzi. If it's your first time, please do subscribe to our channel and hit that notification button kuitira kuti patoposta next time ndioneta one wevashoma vanotanga kuona video redu. For views and comments, please kandai comment yenyu mu comment section, and also like the video kana muchinge maifarira. Also share nema friends yenyu kana muchinge maifarira, and always suggest the next artist wamuri kuda tizocover next time. Regai tipinde mukati mevideo. Tongai Moyo akazvarwa mugore ra1968 musi wa12 March munzvimbo yeKwekwe, inova nzvimbo yaakakura ari, yaakaridzira magitari ake kubva achitanga, ende pese paakaita mbiri Tongai Moyo haana kuita sevamwe maartist anoti kana achinge aita mbiri anobva amubva kubva muhometown yake achienda kuHarare. Tongai Moyo akapedzisira atove iye akavandudza nzvimbo yeKwekwe kuti izivikanwe zvakanyanyisisa panyaya dzemumhanzi, ende maartist akawanda aigara muKwekwe inspire namukoma Tongai Moyo. Tongai Moyo akatanga zvemagitare mugore ra1988 munzvimbo yeKwekwe, achidzidziswa gitare namukoma Mike Yokonia vairidza nebhendi rainzi Shiri Nhema Jazz Band, ende kunozova iko kwakatangirawo Tongai Moyo zvemagitare paakajoinawo kuShiri Nhema Jazz Band, ikoko vachiridza vari munzvimbo yeKwekwe. Tongai Moyo akugona rhythm guitar. Pane murume ainzi Shepherd Musekiwa wavairidza naye kuShiri Nhema Jazz Band, akazobuda muShiri Nhema Jazz Band achinofoma rake rainzi Shiri Chena Express. But Tongai Moyo naRoni Mudhindo vakabudawo kuShiri Nhema vachinojoina bendi raShepherd Musekiwa. Panguva iyoyo Shepherd Musekiwa aitizivikaneiwo bichana munzvimbo yeKwekwe. Ndopavakazonobuda ipapo Tongai Moyo achiridza rhythm, iye Shepherd Musekiwa achiridza lead plus achiita mavocals, then Roni Mudhindo achiridza bass guitar. Ari kuShiri Chena Express vakakwanisa kurekodha maalbum maviri, ende pane nziyo yakanyanyozivikanwa yeShiri Chena yainzi Ndoita zvangu ndega yakabuda muna 1991. Ipapo Tongai Moyo aive session guitarist kuShiri Chena Express, ende Tongai Moyo akabva aita craft his own work, ende muna 1996 Tongai Moyo ndopa akazovhura rake band rainzi Orchestra Utakataka Express. Muna 1996 Tongai Moyo avhura rake band reUtakataka Express, vakakwanisa kubuditsa album rekutanga rainzi Vimbo, ende panguva iyoyo zvaisava nyore kuti artist arire pakati pevaimbi vainetsa manguva iyoyo vana Leonard Dembo, vana Leonard Shakata, ndo time yakabuda vana Mugove, ndo time yakabuda vana Mavhine Magokora, ndo time futi yairira song yeChitekete, ende kuti unzi uri artist wabuditsa yako nziyo kuti irirewo pakati penziyo dzaiva hombe panguva iyoyo zvanga zvisiri zvinhu zvaiva nyore. Ende Tongai Moyo by then aitogara futi kuKwekwe, kunova kwaakaramba achigara apa until time yaakazoshayika muna 2011. Tongai Moyo achishanda neUtakataka Express, career yake yakaexpanda zvekuti akakwanisa kutipa maalbum anosvika 14 kubva mugore ra96 kuzonosvika mugore ra2011 paakazotisiya. Ndi Tongai Moyo akawinawo maawards akawanda ese nanazima nachichi, maawards akawanda, ende album rake rakanyanyonetsa rakawina maawards akawanda panguva iyoyo. Ndo album rainzi Naye, raive nesong yeunzi Nemvura Mese, ende tese tinoriziva because song idzi dzaive apa album iyi dzakanetsa zvisingaiti mugore iroro raakabuditsa amasongs iwawo. Tongai Moyo anga asingazivikani muZimbabwe chete. Tongai Moyo aizivikana kunyika dzakati wandei dzakatikomberedza dzemuSouthern Africa, ende Tongai Moyo akapefoma munyika dzesedzo dzakatikomberedza kusanganisira nematours aienda kwese uko kunana United Kingdom. Sezvandakambotaura pavideo ratakaita last time tichitaura nezvamukoma Paul Mataviri, tinotoona kuti patour yaakaenda kuUK, tour iyoyo aifana kuenda namukoma Paul Mataviri, asi pane zvaizonetsawo kuna mukoma Matavire zvakazokanganisa kuti mukoma Paul Matavire vatadze kuenda naye kuUK. Saka Tongai Moyo aive artist aizivikana zvisingaite muno muSouthern Africa.
Pamuri apa Tongai Moyo akanga ane vana 6 ende vatinonyanya kuziva vaviri nekuti ndivo vanoita nezvemumhanzi. Tinonyanya kuziva Peter Moyo ana Tongai Junior, but rimwe zita rake futi anonzi Obed. But pavana vese ava pane vamwe vane mamwe mazita atisingazivi vakaita sana Natasha, vana Nicole, vakaita futi sana Nyasha. Ende vana Nyasha ava ndofunga kana makanyanyoteerera song inonzi Chiuya wakabata mwenje. Those names akamamenchera, but ndofunga kuti vazhinji vanga vasinganyanyoziva kuti ari kutaura nezvani. Ende panguva iyoyo akaimba song iyoyo, umwe wevadzimai vake anga abva muno muZimbabwe ari kunogara kuUK, ndopaakabuditsa song iyoyo. Ende mudzimai wake paakangonzwa song iyoyo akakwira ndege kudzoka. Mudzimai wake ainzi Barbara, anova futi akazoshayikawo futi Tongai Moyo asati ashayika. Mudzimai waTongai Moyo anonyanyozivikanwa ndiMinenhle Mukweli, because mudzimai ndiye wechipiri. Zvireve kuti ndiye ainyanya kudiwa, asi zvinoreva kuti ndiye ainyanya kubuda especially pama interviews. Ende patime yaakarwara paakaita documentary rake ndo pakanyanya kubuda pachionekwa Minenhle Mukweli. Ndiye umwe aive wevadzimai vake vaakanga akaroora, vaakararama navo vakasurviva now up until time yaakazotisiya muna 2011. Muna 2003 Tongai Moyo akabreaka record paakaenda kushow yake yekuUK after atonzwa kuti baba vake vakange vashayika, ende akaita proceed to go to the show kuUK. Vazhinji vakakadzika kuti kosei munhu paanzwa kuti baba vake vashayika aramba achienda kunoshanda iye achiziva kuti baba vake vashayika, asi iye akazouya achizvidefenda akati aiwa pazoshayika baba tange nenguva yakareba tichibuditsa mari dzekuti varapwe. Ende imwe mari yari tikatoshandisa kuti varapwe baba ndiyo yandanga ndawana kushow iyoyo yekuUK. Vakandita advance payment kuti tikwanise kurapisa baba, asi sezvisinei Mwari vakabva vatonga. Saka kuti ndichirega kuenda kushow iyoyo ndinosungiswa zvekunzi ndatadza kuita forfeit kana kuti ndabreacha contract. Asi vanhu vazhinji vakati wadii kutaura nemapromota kuti vakunzwisisewo kuti tange waviga baba then wozoenda kushow. Asi zvisinei Tongai Moyo anga atoenda kuUK. Nyaya idzi dzangove nyaya paakanga adzoka kubva kuUK. Muna 2008 Tongai Moyo akabreaka record zvakare. After iye Tongai Moyo ati inini handikundwi namacheso nekuti macheso haana kudzidza kundidarika. Vazhinji vanozviziva kuti ndopakazotanga hondo yemashoko pamusoro pakati Alec Macheso naTongai Moyo, ende zvakazoita kuti mabhendi awa ave nerivalry ende vatsigiri vavo vachizama kuti zvifaye. Asi promota aivepo panguva iyoyo Chippers, ndofunga achiriko nanhasi, akazama kuti vanhu avayanane dzimwe nguva achiita atinoti majoint shows kuti pane pachiperforma Tongai Moyo Alec Macheso anenge aripo kuzama kuti vaartist ava vayanane, asi pakaramba pane hondo yemashoko. Maartist avo akazosvika panguva yekuti vanga vakuwirirana, vakaona kuti aiwa paita understanding yemafacts ende mabudiro azvakazoita anga ava different, but maartist anga akuwirirana, asi mafans avo haana kuzombobvira aregerera vaTongai Moyo. Saka mafans Alec Macheso aitiwo aiwa akazotaurira izvozvo nyange vakuwirirana tini nazvo avowo vachiti, asi vakazoishandisa iwe iyoyo as a way of advancing their careers. Sepataiona kuti venue rainzi rikanzi rina Tongai Moyo raizara, and next week ronzi ranga rina Alec Macheso rozara, pachiitika competition kekunzi ndiani anozadza kudarika umwe. Urwere hwaTongai Moyo hwakatanga mugore ra2004, asi by then masymptoms aivepo panguva iyoyo vaiti vakaenda kuchipatara. Madoctors avo aivamanikidza kuti vatestwe zvinhu zvavanga vasingarwari, and by then vaTongai Moyo vaitestwa HIV and AIDS every now and then ichionekwa iri negative, up until vese vemamedia houses, vese vemapepanhau vakatanga kunyora kuti vaTongai Moyo vakanga vane HIV. Asi vaTongai Moyo as a way of trying to say aiwa hazvisiri zvandiri kurwara nazvo, asi ndiri kurwara hangu, vakatozopedzisira vaita public test yeHIV status yavo muna 2005 pajekerere neNew Start Center, ende vanhu vese vakaona kuti hazveshuwa, but vamwe vanga vakuti it's just a way of marketing New Start Center. vaTongai Moyo vakatanga kuita mishaya dzaikura semunhu ane mahumunya panguva iyoyo, ende zvaive
zvichiita sekunge masymptoms emunhu ane HIV. So pakaitika 2 years kubva muna 2004 kusvika muna 2006 vatongai mwoyo vachingotestwa HIV ichishayikwa, vodzokera kuchipatara kuti nhai veduwe zvamuri kushaya izvi toita sei, vobva vati rega titsvage kudzama dzimwe nzira dzekutesta the same disease nekuti tiri kuona kuti masymptoms aripo ndiwawo. Pavakazorekomendewa vatongai mwoyo kuti vachienda kuHarare kune imwe hospital, pavangosvika vachionekwa nadoctor akabva aiwa ka iwo semaonero andiri kuzviita, you could be suffering from non-Hodgkin's cancer. Ndo pavakazotestiwa vakaonekwa kuti aiwa zveshuwa vakanga vane cancer yanga yakuvanetsa and yanga yatova paadvanced stage. Kubva muna 2004 cancer yavo yakadiagonizwa muna 2006 musi wa15 June ndo pavakatanga kuziva kuti aiwa inini ndava nechirwere chandiri kundinetsa chenon-Hodgkin's cancer. Asi vatongai mwoyo vakaita battle with that disease kubva mugore ra2006 payanga yakuzivikanwa kusvika mugore ra2011 pavakazotisiya. Vatongai mwoyo patime iyoyo semaziviro atinoita cancer haisi easy kurapa ende mafacilities avako mazuva ano asiyana nemafacilities aivako back then, ende mishonga yaidiwa yaitosvika kuma $27,000 kuti vaitwe chemotherapy. Vapedza kuita chemotherapy mishonga yaidiwa and also a way yekuti varambe vachirarama vari healthy. Asi vatongai mwoyo havana kusiya kuita zvemagitari, vairamba vachinoridza magitari each and every time pavainge vachirwara patime iyo, even though vafanzi vazhinji vanga vasingazvione chataingoziva kuti amba nziyo dzavo tichinakidzwa. Tasingazivi kuti vatongai mwoyo was already battling. Masongs akawanda avaitobuditsa panguva iyoyo, vaimabuditsa anga akutaura zvenguva yavo yekubhabhaisana nehama dzavo, vachibhabhaisana nevanhu, vachikumbira kuna Samatenga kuti aiwa kazvanda kuuya ikoko Samatenga, mhosva dzangu musazodzitongera kuvana vangu. Ipapo pese apo vatongai mwoyo vanga vatogara vakutoziva kuti nguva yandasvika yanguva yakaoma, mishonga iri kudiwa, iri kudhura. VaWebster Shamu panguva iyoyo ndivo vaiva minister vaiona nezvemumhanzi, nezveentertainment, nezvemayouth, nezverecreation. Vakatomboita kuti paitwe campaign, pakatomboitwa show yainzi Save Dehwa yakakwanisa kuti iraise mushonga waidiwa kuti ubatsire kuti vatongai mwoyo varapiwe, and wainzi Ruto something, ndichaisa zita rachona pascreen sekuti mazita awo anonetsa kusheedzera. Mushonga uyu wakazvisinei wakawanikwa, mari yakawanikwa, mushonga wakauya, asi patime iyoyo vanga vakusafawo futi nemakidneys avo anga akuramba achinyanya kudzimbikana zvainga zvisingakwanisike futi kuti mushonga even though wasvika vakwanise kuadministiwa. That was muna 2011. Time yakazoita situation ikava nani, vakakwanisa kunge recover bichana, vakaadministiwa first dose yemushonga iwowo, asi vakati vapedza kuadministiwa zvakaita sezvakaita worse, and then ndo pavakazopedzisira vatisiya. 15 October mugore ra2011 rufu rwavo rwatongai mwoyo rwakadzimba vanhu vazhinji, sekuti pambanyanye kuitwa effort nevanhu vakawanda yekuti tiseve upenyu hweartist wedu aitinakidza. And it is noticed kuti pavakanga varwara ipapo even Mbizo Stadium kwakaitwa send off yavo kwakaatenda vanhu vaidarika more than 15,000, and even kwavakazonovigirwa kuZhombe kwanga kune more than 10,000 people vakaatenda funeral yavatongai mwoyo panguva iyoyo. Ende mamwe maartist ese tikatarisa vana Somandla Ndebele vakamboimba navo vakatomboimbawo musi wefuneral iyoyo. Pakasvika bhodhi yatongai mwoyo ichibva kuHarare ichienda kuKwekwe, payakasvika mukadoma vanhu vakatombobloka road zvikanzi hazviite kuti mubude navatongai mwoyo muno mukadoma vasina kumbotendererawo vanhu vachiona vatongai mwoyo vari mukofini havo vachitendera kuti taundi yese inge ichiona. Vakazomuvha bhodhi yavo ichienda kuwe, asi nyika yese yakamuvha, ende kana vanoziva vaivepo panguva iyoyo road yeEmpress turn off inoenda kunzvimbo yavakazonovigirwa iyoyo kuZhombe makange makazara vanhu, mota dzakazara dzakaita kurukana pachitadza kunyatsa kufambika nekuda kwekuti vanhu vese vaiti tinoda kutombonosvikawo. Vazhinji vakaitwa mainterviews vanoreurura kuti aiwa even patime yairarama vatongai mwoyo muzvikoro zvanga zvakakomberedza kumusha kwavo ikoko, hanzi vaiti vakangokumbira kuti nhai vatongai mwoyo vana vechikoro havachisinawo bhora, havachisinawo majezi ebhora, toita sei vatongai mwoyo vaigona kuita fundraising show inoita kuti vana zvinhu zvese zviri kudiwa pachikoro ipapo zvinge
zvichiwanikwa. Vatongai Moyo was one of the heroes vakanetsa vakaita mukurumbira vakabetsera kushepa music yemuZimbabwe kuti ive zvairi nhasi, ende marivari avo pakati pavo namukoma Alec Macheso akabetsera futi. Sevamwe vaimbi vese vanotaura vakaatenda panguva iyoyo, vana Tedious Matsito, vana Somandla Ndebele, vana Baba Charamba, vanani vakakwanisa kuatenda patime iyoyo, vakaona kuti aiwa rudo rwaive nevanhu kuna Vatungai Moyo rwanga rwakawandisa.